Makadii asikana? Triple head makadiiwo prophet. Manzwa nekumitiswa kana? Ichokwadi prophet ndanzwa nekumitiswa imba hapasisina. Vanhu vanongoti akati anokuda angokupa mwana ubva ubva waneta. Ichokwadi prophet marriage hapana. Now ndadzoka kumashure usati watozvarwa ndobva ndanooneswa zvangu wazvarwa ndokunooneswa uri kamwana kari kukambaira ndokunooneswa wati kure kure uri kutamba uri kumahumbuke nevanhu ndokunooneswa uri mwana wemazera emahumbwe ndokubva wavhizita nana mama vako but izvi hautozviziva izvi but wavhizita kudaro wakaenda kunoona gogo amai vababa now ndokubva ndaoneswa in the realm of the spirit muchitamba kudaro ndokubva waskononzi nagogo uya pano ndobva wati handidi Gogo ndobva vabatikana kuti wai mwana wemwana wangu andiramba. Ndobva wati kure kure asi wakanyanya kuzofarira gogo amai vaamai. Saka waiti uchikura uri mwana mudiki wainyanya kufarira amai vaamai. Rimwe zuva in the realm of the spirit ndokubva ndanooneswa watanga ah, can I do some serious stuff here? Ndokubva ndanooneswa ini wanzi nagogo uya kuno ndobva wati handidi ndobva wataura nemuromo wako uri mwana mudiki ukati gogo imimi Handikufarirei, ndofarira gogo ava, uchireva vekwaamai. So muchembere gogo zvakavabata izvozvi kutaura kwandiri kuita kuno chiri kuita kuti usaroorwe ndigogo Vekwababa vari kuti wakati haundifarire unofarira vekwaamai izvozvo chete. Ndibatsirewo prophet. Ndozvikuita kuti usarorwe. Ndibatsirewo prophet. Kana uchida kuti uroorwe ndoda kuti ungoita zvokuti zvipere nokuti pane mhiko yakaita muchembere but vakaita uchiri mwana mudiki. Mamuchizviziva here kuti unogona kunge uri kuomerwa nekuda kwechinhu chakaitwa uri mucheche chausingazivi? Ndiri kuganhura mweya yese iyoyo nezita raJesu. Kune vamwe vanhu vawakatadzira but hautoziva kuti wakavatadzira nekuda kweage. Gogo ava vakachengeta vane chibhandi chavo chavakasungirira Vaita zvavakaita vakaisa mhiko yekuti iwe hauroorwe. Even if I look at you, tanga takashata iro. Awa boys rangu akashata iro. Now, tamanidza maoko. Father, release every curse right now. Zvaakatadza achiziva kana kusaziva. Vakamusungira mhiko ngadzisununguke nezita raJesu. Ndinotaura ropafadzo paupenyu hwake. In the mighty name of Jesus. To complete my prayer, sako maoko pasi. Ndoda kuti uende wakatenga gumbeze. Maita basa prophet. Nyowani. Maita basa prophet. Wosvika kuna gogo ibva watenga nezvimatomi. zvimatenesi wosvika kuna gogo ndoda kuti vaconfrante woti gogo pandakati handikufarirei waive hwana hudiki ndokufarirai gogo maita basa prophet ukangotaura mazwi iwayo maita basa prophet ndiri kuprofita muchato nezita rajesu next year, next year september i prophesy a wedding in the name of jesus ukasachata i will resign from being a prophet of God.